So vaigara kwaMutare, but pakaitika nyaya iyi vaenda kumusha kumacheki, vakatanga vasangana nemombe yaisaita semombe. Secondly vakazosangana nemunhu, nanhasi havasati vaziva kuti munhu uyu anga ari munhu here, ngirozi here, chipoko here, zvakanyatsofamba sei, chaichimbori chiri chii chaizvo chaizvo. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV, pano pamazim Untold Stories, pandokupai nyaya dzakasiyana siyana, nyaya dzekuti mukadzinzwa mega nyaya dzekuti munofunga kuti idzi inyambo here, yeti dziri nyaya dzakatoitika zvemachokwadi chokwadi anozoda kupedzerai nguva handika makungoziva, you know the drill. Kana iri first time yako panapa, you have to subscribe, commenta, like nekushare handika, so that video redu rinoenda vanhu vakawanda, tikwanisa kudzidzisa nekuchenjedza vanhu vakawanda nekuda kwezvinhu zvinenge zvichiitika munharaunda yatinogara. Ngatinyatsoteerera nyaya yasisa, tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei. Nyaya yangu yakamira yakadai. Isusu like takakura tichigara kwaMutare nemaparents angu. So by that time my brother anga around form 4. Ngachangopedza kunyora form 4. And then ndandire grade 5 grade 6 ikoko. Saka it was grade 7 when my little brother was 5. Angine 5 years. Saka like the doko akabva titora kuenda kumusha kumacheki. Timboenda kunoona little brother yao pamunini wangu. Saka like inge turi Saturday, and then mama wangu aenda kubasa Saturday vaishanda after kusvika 12. And then mama bva kuti andimirirei ndoda kuzoenda, ndoda kuenda kumusha, asi mondimirira ndabva kubasa. Bva wangonzora na daddy, bva wangonzora tichisema rongedza mabhegi. Vototirongedzera like mabhegi edu atida kuenda nawo. Tatongorumba mabhegi tushoma because yange ngori weekend, yange iri Saturday. Saka tengono Saturday Sunday takudzoka. Saka zvadaro pakabuda mama wachienda kubasa manje. Daddy ndopo akabva kuti tingaswera tichimira mai venyu vanodzoka nguwai, because ndazofunga kuti tiende nekwasekuru kuHome Park. Saka anga titobude izvozvi titokwira basi. Tatatokwira basi kuenda kuHome Park just after macheki. Ndopatakaenda tatadzika kuHome Park kwekwe. Saka patooneka distance like kubva bus stop kuenda kwaigara nasekuru. Tatofamba tatosvika kwaigara nasekuru, kwakatona nasekuru. Saka tichitori murodi before tasvika kwasekuru, like dad wakabva watoti imimi zvenyu zvekuti munochemera kusara kudzimba dzevanhu, musapoti muchichemera kusara kudzimba dzevanhu kana kwasekuru ikoko, musachemere kusara kwasekuru ikoko, kwasekuru akurarwi. Saka musachemere kusara kwasekuru, muchiudzeni nebrother yangu. Ndobva tatoti right, ndobva tatoenda kwasekuru kwekwe. Saka patakasvika kwasekuru it was around takanonoka kubva kumba, maybe takabva 10. Bva tazosvika kwasekuru, takazosvika nekuzofamba, time dzatofamba. Bva tasvika kwasekuru, kubva tawaona sekuru. Mozoti mukasvikawo kumba kwasekuru kwakuina maini stepmother wadaddy. Saka mukangofamba kumba kwamhasvi kuti muzobva kamusina kudya. Bva tatonzi mirai bva pachaurayiwa huku yaurayiwa yaiswa pamoto, irodrum yaiswa pamoto yakaibva nguwai. Tazobikirwa sadza. Takazobva kuHome Park kwaiva kuma4. Takubva kuHome Park, sekuru watoti rarai kani muzoenda mangwana. Apa dad wangu wabva watanga kuramba vana, bva tonzi mwazokuru chisarai muzokwira mangwana, makutozokwidzai mangwana paroti makuenda kwaMutare ichichichi. Takatoti aiwa geti endi ichi, tatatoramba kudi kusara kubva kuma3 kwekwe. Saka patakabva kwaMutare tatine tsuro dzedzi marabits dzekuchengeta dzadziri 3 dzadziri mukadbox. Dzatodoenda kunosara kumba kwelittle brother yedad wangu kwabamunini kwatatichienda. Saka zvadaro tobva tatosvika pasekuru patatokumbira kadbox. Takatatokumbira kadbox tichinji tsuro dzaita weight yatotesa kadbox atichibatiki, then vatapuwa kadbox. Saka patakazobva pasekuru ipapo tatoza round kuma3 kuenda kumacheki. Tobva tabva taenda pabus stop, kuzofamba futi kubva kwasekuru kusvika pabus stop, tatazokwira kusvika kunodzikira pamacheki paipa papolisi. Paindo patakadzikira, tadzikira pamacheki papolisi, tobva takutangoteedza road inoenda kune Buffalo Hotel. Kana tichienda kwaMutare, takatarisa kwaMutare kunenge kuri kuright kwedu. Tobva tatena like right road, dusty road chicho, bva takuenda. Tatasvika paBuffalo Hotel, bva tapfuura kunze kwakaudo totangotozorara kutonyura. Kubva taenda kunomira panonzi paMutamba. PaMutamba ndo panokwirirwa malifts kuenda kwedu isusu kumusha. Saka by that time
kwakusati kwane tumalifti twaenda kwaBamunini straight. Taitombotanga taenda neimwe road then tozoenda tozodzika tozofamba netsoka kucrossa Rwizi kuti tiende kwaBamunini. Saka zvadaro tobva takwira kamota kaita kwira patadzika pamashops panonzi pa2 kuvillage 2. Tadzika pamashops pa2 paya. Tadzika pa2 kunze kwatosviba. Munongoziva muchifamba nemunhu wemurume anombomira kachitenga doro chichi. Tatoti bva watomira watenga doro rawo pashopu paya patakutangofamba kutangofamba. Saka tikati fambe brother yangu ndianga akabata cardbox yetsuro ndinda ndakabereka secho bag rari nehembe and then little brother yangu anga akaiswa pafudzi nadedhi. Saka tikati fambe tsuro dzedze nenyaya yekuti cardbox rakatota nemiti muzoti tsuro inoita cardbox rakatota nemiti ndobva saka vaimira brother yangu tatsuro dzadona chichitotsvaga murima kwakwine kakuita kakusviba kaike kekuti mwedzi wangu wanyura wako kusina mwedzi by that time kwakwine kakusviba so but maitoone new road kwasina kunyanya kusviba sokutodaro kubva totsvaga tsuro dzedze tonhonga todzosera mukadbox memete tatikufamba takatobatirira pasi. Saka zvadaro taiti tikafamba tomira tichitsvaga tsuro dzedze tikafamba tomira tichitsvaga tsuro dzedze. Saka tatifambe takasvika pane Rwizi. Saka we were supposed kuti tirambe tichiteedza Rwizi rweNM side. We were supposed kuti tifambe tichiteedza Rwizi rweNM side tichienda kusvika tasvika panokroserwa. Saka dhedhe wangu nenyaya kuti pamwe maybe munhu angambonwa kana kuti mhinhu zvakangoitika vangu vasingachazivi pekukrosa napo pekuti tinokrosa napo sei. Saka Rwizi uchitotanga kufamba uchibva nekumashops ikoko pane madziva 3 madziva aya akadzika zvekudzika zvezve. Saka tasvika pane dziva rekutanga but unongo like tichisvika chakatoti dhedhe wazotanga kuti tasvika padziva rekutanga wazotanga kuti agenditsvage pekuti tikrose nekukurumidza like zvatainzwe papapo zvazvisisirei zvezvekunyanyazofila kuti handisi panzvimbo iri right, nzvimbo yandiri ino yakarema ndozvapaita. Ndobva dhedhe wapinda mune dziva rekutanga wachingoti pindei wanga autosvikawo mumhuro muno ubva wabuda wakati hapa crossing bandi kwatafamba futi tichiita kunge tiri kudzika nekumabvazuo dai muna Muchegiriva. Ndobva tafamba tatapinda tasvika pane dziva rechi2 zvikanzi gendibopinda nonoti panokrosseka here kubva wapinda hafu bva wanyura futi kudai wachingotangopinda kubva wabuda. Saka ndandati dhedhi kune munhu ari kuuya like pane munhu anga ari kubva nekumberi kwedu achiuya kudai. Saka before takatanga kuona munhu iyeye ari kure like before takaona mombe but mombe zvakandinetsa kuti ndinyatsonzwisisa kuti mombe yekuti inongoramba yakangomira paside perodhi nyangwe mukasvika padhuze nayo haidi usiku asi mombe yange iri brown yatokura mombe iyoyo. Saka taona mombe vandatoti dhedhi mombe ichichi zvikanzi nadhedhi zvimwe zvinhu hazvitaurwe usiku nyarara. Ndobva mombe yaya takangopfuurawo musaidi mayo haina kanombotiza mombe. Tafamba brother ndo pakabva timira aenda donhedza tsuro 1 yadonha. Ndobva akunhonga tsuro yaya takutsvaga tsuro patanhonga tsuro yaya ndobva taisa mucardbox muyame patatobata konzwa kuti dzese dzakakwana. Saka takatanga kuona munhu ari kure munhu yeyeka anga ari kure but aipenya kupenya kumwe kwekuti handikwanisi kuzvitsanangura kana tochi haipenyi zvakadaro aipenya zvokuti handigoni kuti ndinozvitsanangura sei mukoma munhu iye aipenya. Pandatoti dhedhi kune munhu ndibva nditi ndambokudza chiiwe nenyaya kungotaura usiku uno ngatirambe tichifamba. Ndobva tafamba but then nedistance yange nemunhu yetakazongoona munhu yasvika padhuze nesu but kupenya aitonge munhu yakapfeka magemenzi white gemenzi haritopenyi harina kuchena than mapenyero azvaita. Kubva munhu iye tatomuti makadini anodaira zvikanzi nadhedhi wangu ndiri kumbirawo kuti ndibvunzewo panokrosswa nevanhu Rwizi tirakuenda kumhiri kwemunin'ina wangu. Bva munhu iye angotendeuka but I cannot tell kuti munhu yanga ari mukadzi kana kuti munhu yanga ari murume nenyaya kupenya kwaaiita handina kutombonzwisisa kuti nanhasi handina kutombonzwisisa kuti munhu iyeye anga ari mukadzi ere kana kuti anga ari murume. Then munhu iye anombotaura nesu kanombodaira kanomboti ndiri peni makadiwa kana kuti handini kuratidza akabva ngochena like as a sign yekuti nditerei. Then ndobva takutotanga kutofamba tichimutevera
munhu iyeye was very patient cause tsuro dzaiti dzikadonha brother ingototi dedi tsuro dzadonha chichichi aitomira tototsvaga tsuro dzedze kusvika tadziona totoisa mukadbox totofamba. Hatina kana kumbokwanisa kumbotaura naye zvekuti tobva kwakati tadokerwa tazodai kana angangorizi hatina ndinganyepa kuti takanzwa invoice kubva pane munhu iyeye. Tafamba takatofamba distance itori pataoneka mufambo katakatofamba ndobva tasvika pepanocrosswa like kozi rwizi rwari roiti masaidi macho mamine mamiti mawidzi chichichi then mataifambira isusu mamuri muwetland. Saka patakasvika panocrossirwa pari open pane ipapo pakatovhurika zvoti hapana kana masikumiti ese yaya patori open but pakareba kuti ukrose kubva kumhiri kuenda kumhiri panditori pakareba kuti uzokrosa kuenda to the other side but pate tumatombo twakarongererwa kudaiwo tumatombo tumarongerwa twakaita panofamba munhu wani chete saka which means munofamba makaita mudungwe like umwe pamberi umwe mashure muchienda makadai. Saka patakasvika ipapo munhu iye akabva amira pasaidi anombomira kupenya akabva amira pasaidi then ini ndandaiswa pamberi vandapfuura brother kumashure ndito wangu mashure kalitu brother kangu kakatora pakapafudzi patatopfuura patatoenda. Saka nenyaya yekuti pana pakareba tichikrosa saka by the time yatakasvika kumberi patakazoda kuchoka kuti tione kuti munhu yoyo ari kupite mutende atinomuona asi nekupenya kwaaiita maybe we could have seen munhu uyu kuti uko but hatina kumbomuona zvisina kupenya kwaga kuti tinomuona kuti ari kupi kana kuti chii zvafanira munhu ane tochi unotomuona kuti uyo atoukoyo from a distance but then munhu yeye hatina kana kutomboona kuti akupi. Saka takatofamba kubva ipapapo parwizi ipapapo kusvika tateta kuita kakukwira kuita kamukwidzo wako sechidozokwidza gomo kuseri kwegomo ndokwaigara nabamuni. Takatofamba mumwe misi mama ane misha yanga yamisha yevanhu takatofamba tichitofamba hatina chimwe chinhu chatakazombosangana nacho murodhi imomo but nenyaya yekuti patatawe papakakwirira kwatakabva kwakakwirira kwatatiri kwakakwirira rwizi rwaro rwakaita kunge ruri muchigoronga like zvezvo kunenge chiti zvandapa musoro genditarise ndione kuti kune munhu uya yatingamuonere hatina kana munhu atakaona kana one kana kalight katakaona tinganyepe hatina but nekupenya kwaita munhu iyeye hatinombomuona. Takatofamba kusvika tatosvika kwabamini tatongosvika nekurara makuseni ndo patakazototaura tikati ndozvatakasangana nazvo chichidhedhwa kutodzana bamini namainini kuti chii ndozvatakasangana nazvo bvongoti hazvikuno kuno kwakufambwe usiku asi notototi ndamwari nekuti munhu iyeye akakubatsirai vamwe vanhu vanotouya vachitotaura wandototi nzvimbo ino haisi nzvimbo yekuti inofamba usiku ende tototi ndamwari kuti hamunosangana nechipoko chemota kunonzi kune chipoko chemota chinofamba. Ndobva tatongoti alright. Saka kubva ipapo nanhasika ndinotongozvibvunza kuti munhu uyu like munhu akatibatsira mhino mukadzi kana kuti murume angari munhu here kana kuti angari chii kana kuti chachiri chipoko here kana kuti angari nyange iri ndirozi yaMwari kana kuti chachiri chii handizivi but tero tichitofamba naye waitonyatsorozvinzwa kuti like munhu atina iye panapa mwiri wako unotokuudza ive nyangwe vhudzi rako unotokuudza kuti zvandiri kunzwa pana zvandiri kusangana nazvo like panzvimbo yandiri hazvinomira mushe kozi zvataitonzwa pathat time nepatakazokrosa the other side munhu yaenda zvazvakatosiyana unotozvifila karelief keke kuti I'm relieved kuti pandandiri paipai hapasiripo pandiri kubva zvatongoperwa zvakatongodaro nanhasi titongoziva kuti chachiri chii ndonyaya yangu yemukoma. Yeah. What do you think? Chigori toto here? Ngirozi here? Chii? Mudzimu? Chii? Zvakanyatsoifamba sekomombe iyo? Zvii zvainyatsoitika? Anyway, let me know what you think in the comment section. Kune vane experience munyatsotiudza kuti zvii kumafungiro enyu chingava chii chakavaperekedza ichi? Munhu here? Chii? Zvakanyatsofamba sei chaizvo? Kune vane mastories anoda kushare nesu ndoti musakanga unotibata apa namba dzinoti 0277 448 050 0277448050 andika tibate ipapo tikurukure mhuri yeZimbabwe inzwewo kuti zvikufamba sei zvakafambawo sei kwenyu kwamuri ko kunyanya yakamira sei andika until next time ko zvaza.